Debi man like Nito. I was visible. Aywa. Ndinotenda Yerenga Mari. Yeah. Mari. Kama yerenga oti Mari. 10, 20, 30, 40. Yerenga so yerenga zvakanaka. $50. Unza. 50. Mari. Rendi one mangi andabhadharirwa namukoma Dhingo. Saka mukoma Dhingo ndinokutendai. Inini namukoma Shuto takagarisana zvinhu zviri bhoo chaizvo chaizvo. Hapana kana chokumbovengana kana kuita sei. Hapana chakamboipa. Inenge yakukavha June ke. Inenge yakukavha kusvika end of June. But yo hanzi neplan here. Because hapana pacharambo chibhadhari. Ndoda kuti iitike manje ka. Ndoda kuti nditaure pachokwadi chapa. Plan ndoda kuita. Muno muZimbabwe zvinhu zvokuita ka. Zvirimo zvokuti ndogona kuzviita nini. Pati chinhu chinondinetsa inini ka. Imari yestati chete. Ndiri kundishupa. Pati zvokuti ndizvitire zvinhu zvangu ndozviwana. Pati mari yestati hapana. Andina. Hapana pacharambo chizobhadharirwa. Chokwadi checho. Pati mari yestati. Ini ndikaona mari kana pane ari willing zvake. Anogona kundipa kana mari inosvika kana $100 ka. I can even do something. Zvakanaka chaizvo chaizvo. Ende kana naShuto togona kutoita joint venture. Tototanga kutoita zvinhu zvedu. Kwete zvokunyeba. Ndizvo izvo chaizvo. Ifeya yeyo. Ichokwadi checho. Boze wakanzwa chichemo chako pati iwe unofanira sei? Uri kuona inini zvekuita ndotozvida pati chinhu chiri kundinetsa ndechekuti starting point yacho handina mari yestart. When I get the money to start a business, I can even do it. Kwete zvekunyeba. I can even do it completely. Sure. But apa ndotenda zvangu nezvandaitirwa inini. Apa ndotenda zvangu. Ndotenda namukoma Shuto ndotenda nekunzwisisa kwavo kwatiri kuitira. Because ava vakatonzwisisa because dzimba mapuraisi edzimba unoziva iwe. Takakwira dzimba. But uyo akatondinzwisisa akati kuda uri wangu hapana. Iyeyo yacho ndiyeyo. Saka accepta izvozvo. That $50. Koreta iri bho Mr. Kuda. Ndatenda zvangu. Ndotenda. Alright.